Hello viewers, welcome back to Mzai TV. Pana patra upenye nzika siyana siyana. Ma update seju rusha jipo kumatimele enye kane seju mzika tukumbereza. Ma kusena ana watre breaking new mzika kubashwe vana ba. Apo patavi kuona kuti neva mchamba uya uya ave panguwa ya kawoma. Apo patra kuona utipame nirunye nekupe. Arwe kuti arukurambirwa peyo. Na state ili kuopoza ichiti on Monday. Ahaskupiwa peyo ndikuda kukuti nye zake iombe. Nye zake zaka kura uye. Inguwa ya katrebe ya kashanda against the law nekuda kukuti they believe kuti ma untouchables uye aitemba kuti vana mabereki vake vane ma top positions in the ruling partisan PF ili tawona kuti mapurisa ave ku expose nefa mchango apo pavanga vachitaura kuti amunozviziva here kuti akazama akanti aida kuti tiza isinzi mapurisa zvakare taimutsvaga for a very long time takatumira uye takamuzivisa kuti ID wa police station akaramba kuya zvakare uye tinoziva kuti taida aiziva kuti anga achitsvagwa aitirambira access yekuti tipinde pamba pake mapurisa atikazopata cheka fence yekuti tiwane kupinda pamba pake zvakare akatitiza aida kuzama kutitiza nokuda kwokuti patakasvika pamba pake and yet anga ave kutoziva kuti ari pa wanted nokuda kuti he knew very well kuti he was a man changer aiita zveforex trading akumaonde place kuma avenue since 2019 izvo takaona vazhinji vachitestify asi mai vake vakamurambira vachiti mwana wangu haiti izvozvo uyo mapurisa aenderera mberi achiti aida kuti tiza akupakarata cheka fenzi pamba pake zvakare atakazama kumutsvaga payard pake tave kuita give up takaramba tichisecha pamba pake tikazomuona akavanda apa madustbin apa masaga akange ane waste material uye haana kupa justification yokuti why anga achida kuzama kuti tiza kana kuzama kuti vanda asi vazhinji vanga vachiti aiwa ka izvi zviri kuitwa inzira chete yekuda kushowa Christopher Musangwa kuti is one against million hawene zvakare vanoda kuona kuti no one is above the law apo patakaona Christopher Musangwa achitaura kuti inini aiwaka mwana wangu haindi kujere ari oga mwana wangu haafiri mahara anokuda kukuti vanotofanuka kudonha vakawanda akadoma vanhu ivavo nemazita achiti kana kuri kuenda kujere mwana wangu unofanuka kuenda nevanhu ivavo nekuda kukuti haasiriye ega man changer munyika haasiriye ega munhu anoita corruption munyika zvakare takaonawo kuti maloya ake And of all lawyers never Mchangwa opted for Jacqueline Sande. Sande was Xavier Karsukwere's chief election agent during 2023 election. Anyway, it's his right. Patru kuona kuti Jacqueline Sande ndiye rikumiririra zvakare this never Mchangwa nokuda kwokuti vanhu vazhinji vanga vachimutsa futi mutauro kuti Christopher Mchangwa anova anogona achishandidzana kana Xavier Karsukwere nokuda kwokuti lawyer rikumiririra mwana wake ndiro raimiririra Xavier Karsukwere panguva dzemaelections apo pataona zvakare vachienderera mberi pane tsamba iri panapa inoti iyo the three are represented by the lawyer Jacqueline Sande vatatu ava Never Mchangwa and two others vakasungwa kana maman changes again the state is opposing pay on the ground that the charges are serious and that Mchangwa refused to admit the investigating police officers into his premises and they had to cut fence to his home and that he then hide in his yard between the security wall and six containing waste ndofunga tese tinoona kuti iko zvinenge zvipatwa nema allegations ekuti state iri kumurambira bail anokuda kwokuti one akarambidza mapurisa kuti vapinde pamba pake vakazosvika paexcend yekucheka fence zvakare akawanikwa ane starling pamba pake iyo isingabvumidzwi muzimbabwe asina license rinoreva kuti anga asiri authorized kuita izvi ndidzo nyaya dziri kunyanya kupomerwa Never Mchangwa izvo zvataona
vanhu vazhinji havachiti there is something fish behind this story, nokuti kana zvinhu zvave kudai hazvina kumira zvakanaka. Aiwa ka vamwe ndo vanga vachiti mukaona zvinhu zvadai, aiwa pane zvinoda kuitika chete. Vanhu vanga vachiti munozviziva here kuti Neva Mutsvangwa nababa vake Kristu Mutsvangwa vakataura ivo kana baba vake vakabuda pachena kuti inini muchaona zvichaitika 2017 zvakaitika zvitete, muchaona zvichaitika gore rino. But vanhu vamwe ndo vanga vachiti kuna Kristu Mutsvangwa is too late so now, vamwe vakatsinira navo iye vachiti Neva Mutsvangwa did a scholar a hiding from police. The officers conducted searches but could not find Mutsvangwa, but they continued searching for the whole yard only to find him hiding in between the security wall and some sacks staged with waste materials. There was no justification for hiding, and it was indicative of his unwillingness to stand trial. The state accused Ms. Thomas Tanakira and Mrs. Rubimbo Matyatya prosecuted. Vamwe vakati iyo they must lock him up for 2 years without a trial. They must scholar him for 2 years without trial. Nevaona scholar asemsemu nekuda kwokuti vakange vachiita zvisiri pamutemo. Vamwe vakati iwo I wish we had a justice system which provided a plea bargains. He would ask to expose subtuers he knows for a more lenient sentence. Something like that. Ndo zvatinoda kuti vose mhando dzose dzibude pachena uye dziexposwe vanhu tizive chokwadi iso. Vamwe vakati iwo they must have been a huge space between the wall and the sacks because munhu mukuru uyu. Vamwe vakati iwo if that's the case, then he must stay in prison for 2 years without trial or bail. That would be a full scholar. And what you doing this to a fellow comrade never good. These things the way they are turning against the Mutsvangwa family is not good. He might be working against Zigi, but there is better way. And what you do to others what you want done to you, otherwise power is temporary. Remember, we be in that in mind. Vamwe vakati iwo vanomuziva zvakanaka here Kristopher Mutsvangwa varume, hazviperi mushe izvi, sunungura never onasi chaiye, otherwise munyika munoita hondo umu. Vamwe vakati aiwa ka mapurisa anongoda kuzama kuratidza Mutsvangwa kuti hauna simba. Imi vamwe vakati iwo taizviziva kuti hazvimbozoperi zvakanaka. Taizviziva kuti maperero azvo kumagumo kune nyaya. That's why vaNelson Chamisa vachigara vachiti God is in it. It's high time for them to be exposed. God is great. Now we can see that it's not about Zigi, it's about succession. Yo, pane nyaya. Vamwe vakati iwo vaNelson Chamisa vaigara vachitaura kuti regai muchaona zvitepurane ikoko ndedzemudanga, isusu let us watch tiri kumaterrorists, otherwise hadzipindirwi idzi. Vamwe vakati iwo isusu tinoziva zvakare kuti nyaya dzavo idzi. Mukadzi waMutsvangwa akataura iye akati nyaya yekusungwa kumwana wangu is political, so I have nothing to say about this one anymore. Vamwe vakati iwo Mutsvangwa seems like achasiri kuZANU-PF, maitiro acho there is something fish behind. Ndo nyaya yanga ichitaurwa nevamwe vanhu vachikomenda nyaya yokutiza kana yekuda kuzama kutiza kwaita Neva mapurisa, uye achivarambidza entry pamba pake kusvika vazosvika apa kucheka fence kuti vawane kundomutsvaga kuti vazomubata, uye ave nemaallegations okurambirwa bail. Vari kuti iyo nyaya dzake dziri serious kuti akazvidza mutemo kana aitora mutemo atumisa mumaoko ake kusvika pesendi yokurambidza mapurisa kuti vauye vainvestigate nyaya dzake pamba pake kusvika vazocheka that fence. Till next time, bye.